Pachipamwe mambokadzi. Uya. Pachipamwe mama. Pachipamwe mambokadzi. Pachipamwe changamire. Ini ndindisiri munhu. Ro zvitori ngepi? Une mzimu. Iro zidehenya iri. Uri wani ndi kuzidehenya iri. Asi uri godobori. Amai, igodobori kai. Ndokutaurira. Uyu achatipedza muno muzinda. Imi vaviri munobve. Pamusoro mambokadzi. Ini ndasangana nachangamire kadhura. Munzira ndichibva kutsime kunochera mvura. Wongo amai. Anobhirorevesa zvemene. Ndachitobva zvangu notarira miteyo yangu iya ndareva kuti ngwana ndoita mutsvake miteyo yangu. Kunze kana tori ngepi? Anondipupurira. Iwo ukatidzirimere shanu mudehenya umu. Amai, unorudunura nema uyu. Naiwe. Unondirevera nhema iwe. Kundizvidza kako. Kwete amai. Saka unoreva kuti imi nyemudzai. Mambokadzi, muri kuita zvekutochechana mumasango. Kwete mambokadzi. Zvino imi vaviri handina akawanda nemi tegai ndikutaurire. Kana muchinge mafunga kuita dumba renyu, mobuda muno muzinda. Moenda kwiroko. Munoita dumba renyu, munondinzwa? Uregerera amai. Uregerera mambokadzi. Idirura amai. Kamabude. Naiwe. Amai. Ko zvanga uchizerwa nachangamire zvokunzi iwe ndiwe mukuru muno ndiwe uchasara uchigara pachigaro. Zvamboita se? Naiwe. Changamire vamboreva kudaro here. Iwe rudunurira amai idiwe. Sandizvo here kuti Changamire vanga vachitaura nhauro yangu vachitaura musango. Rudunura idiwe. Ukatidzirimere mudehenya mako. Anondirevera nhema oya amai. Toringe. Unoreva kuti iwe dzako nzeve idzi dzanga dziripi? Ndokusaka usina chauinacho mudehenya. Zvino rega ndikuzive. Unondinzwa? Rega kuramba wakanditarira. Iwe usada kundizvidza muno muzinda, unondinzwa? Iwe ndakakuona kubva kare kuti musi wako warebesa. Wakuchida kudamburwa. Unondinzwa? Iko zvino unofanira kuchibuda muno muzinda. Unondinzwa? Iwe hausi mwana wangu. Mai vako vakafa musi wavakupona. Dai dzisiri tsitsi dzangu usina kutopinda muno muzinda. Uyezve handitozive kuti wakanga here kana kuti wakanga usina. Unondinzwa? Iko zvino unoesana savanhu muno muzinda. Iwe rega ndikutaurire. Ibva wadzokera kuna Changamire kuvataurire kuti mambokadzi vazviramba kuti ini handikwanisi kugara paumambo. Kana uchinge uchida kugara paumambo unototanga kuuraya sezvawakaita mai vako musi wakakupona. Akanyari kuuraya mai. Uneka. Saka uri kuchemei? Saka uri kuchemei ipo? Naiwe toringe. Kamunhu kakabve nepi aka? Chiti tumpabvu. Uri munhu akaita sei ora kupesa ndivako? Tibvira pa! Uri zvakanaita? Iyo. Unochemei? Ayikashi. Iba toringe. Tora uya abve pano. Abve pano. Uri tumpabvu. Nedziso mwana wangu wabika. Idera amai. Unonini. Kana ini ndaimboziva kuti mufushwa wewowo. Handiti kudya tezi. Sandizvo here uri ndakuudza kuti haudyi zuva ranhasi. Sateerera naJuli. Amai. Uyu mukumudyisa. Nekuti mwanzo takachitamba chira mune mwana wamambo. Hazvinenewo. Wambewana musozvo. Uchandodya kuna amai vako wanga uchiti waundotsvaka. Ndawana kuti ndimera mai wangu.
Chiko juu. Kusvika musoro wako uyu waita zvakanaka. Ndopo uchazodya sadza redu pano padumba panapa. Kwame madumba ndiregerera onda ngoji. Maybe Dainjiterera. Zvinonotozviita baba pano padumba. ndisewo wakafushwa. Pedzisa mwana wangu. Aiwa, zvaita. Shambe ruoko. Juru. Mandifadza muzvara nasama. Idya mwana wangu kana rasare iri. Chaona zvokuita naro. Mama ndakumbura mvura. Enda andochera kurwisi. Ojuru. Iwo singateerere. Aiya. Chauzwa. Ama. Mazvita amai. Yes. Medzisona utsinye. Utsinye wewacho. Utsinye usho. Sandizvo here kuti iwe unozviita baba pano haudi kuita mushando. Imba irozvi. Wa usho. Hamukudya. Akanotsvaga ndiye. Ndiwe. Zvinongoti. Zvajuru. Imboenda kupindu. Panda kuti mangwanani enda. Ndokuti uzodya isadza repano padumba pano. Matamburidziya muri kuita muzinda. Kutamba muchidirana mavava. Ndamai. Kati mambo vari mweri muzinda. Asekuru wako ndiye anigara pasi. Iwe mambo vari pere pano pamuzinda. Naiwe chibwiri. Haugona kusvika pano wakadzikama iwe. Handidzikami, ndabvunza mambo vari pere pano pamuzinda. Iwe zvine inewe. Wakatanga rini kutonga muno muzinda iwe? Handisi kutonga iwe. Nemhaka iyi uchitora vana zvakasiyana. Kadhura ndamona akadirwa mava uye haana kudirwa nemhaka iyi. Iwe ndati hazvine inewe. Iwe uri chii muno muzinda iwe? Kangoma kana kariisa kudai chasara kuparuka. Kangoma kacho ndiwe. Watosara padiki kubvaruka iwe. Hazvinei, asi vakuru vangu ini vakanditaurira kuti chisingaperi chinoshura. Iwe tibvirwe apo. Unondinzwa? Chisingaperi chinoshura kuti kudi. Vakuru vacho vakadi kuudzawo neni pavakaudza iwe. Hazvinei. Pano enda kuba kwako. Hazvinei. Yakweni. Enda kuba kwako. Ari nyari. Chakati. Ona izvo chinoita. Mazikumbo. Ona ikani. Usadzoke pano zvakare. Ndikakuona pano ndinokugura gumbo. Simunhu redu. Ikadhura.
Ngamutora aende naye kudumba kwake. Kadhura kuita. Dzinenge dzakambotamba Dzakatamba nepwera. Ukarera kambwa nemukaka kanofuma kukuruma. Chitasa uri zvatakuitwa nakadhura. Naiye. Changamire muri pano? Hongu ndiri pano mambokadzi, ndiri kumbosora hangu sango iyi. Zvakaoma Changamire. Zvakaoma. Zvamunotitira muno muzinda. Chii zvekare? Changamire. Iyo nhaurwa kaya kadhura. Kungoti kadhura pano, kadhura zvino. Muchimureverera imi achita zvakaipa muno muzinda. Sei muchidaro Changamire imi? Mambokadzi, dzimweni nguva unandiregerera. Mukusaziya ndinodaro ndakarera kambwa nomukaka. Nhasi kondiruma. Kuri kusharaziva. Zvino chirega ndikutaurire zvaita. Wanga uri mumasango naPirai. Vari vaviri. Masango? Hongu. Vachibatari. Handizive. Asi vatouya vari vaviri vachibuda mumasango vachiratidza kuti vane zvavanga vachitoita. Pasi rarohwa nenyundo. Idzopwere idzodzi. Iye mwanasikana. Changamire, ndakambokuudzai kuti mukarera kambwa nemukaka kanofuma kokuruma. Yezvoka, zvabuda pachena. Imi Changamire simdzai musoro imi, nenhaura yakadhura. Pepukaima munhu mukuru imi. Zvomene, zvokwadi. Ndave kubona kuti iye kadhura uyu ndiye waitaurwa navakuru paya pavakati rina manyanga hariputirwe. Wange wakariputira, zvino nyanga dzakura dzakubuda. Riya ramakambondirevedza paya mukati ngaachibuda mumuzinda atsvage pake pokuenda pokugara. Maerevedi, Ichokwadi Changamire. ndiro danho randave kutora. Zvino mamboonawo vahanzvadzi vangu. Ngongu, ndakavaona kumba kwavo zuro. Handisi kutaura zvazuro ini, ndiri kutaura zvanhasi. Aiwa, zvanyamusa handina kuvaona. Aiwa, regai tichipinda muzinda. Zvimwe Pirai Kwange kwakanaka hako here nenhau yasekuru. Ichokwadi, regai tichienda zvimwe Pirai vapedza kubika. Haye Pirai unobika. Aiwa, kubika. Waita zvako Jinda, zvokoma ufunge. Handizivi kuti amai ndakavatadzira chaizvo. Ruregerero Changamire. Nezvaitika izvi. Yapo sei. Ruregerero mukoma kadhura neraitwa naamai. Vachipamwe Changamire. Pamweni. Ure pano. Changamire. Ure pano. Kwete Changamire. Jinda. Kwete usina kumbata. Idi. Raisa ndiwe rinopisa muno muzinda. Nonyepa iwe. Iwewe. Kwete Changamire. Nonyepa iwe. Kwete. Iwe. Amai! Iwe! Tende vadzimu vako muzora nhasi. Pako pangade pakuperera iwe tori ngepi iwe? Shabatana cheche. Unonyepa! Auridye rinopisa. Unoziva amai vako. Iwe! Amai! Jinda! Uyu. Ndombwende chiri. Jinda! Kuchizvo? Ha? Ruregerero Changamire. Zvino ukaramba uri vete apa, unotarira kuti mudzizinda unorindwa nani kana uvete. Changamuka iwewe, changamuka. Ndachamboteerera marwadzo Changamire. Hai! Changamire. Ndasi mwanakomana wamambo. Idi maiona zvandaimita. Ndaimusvagada. Aiwa, riri munzeve. Zvino ngatifambe tipinde munzeve. Depends.
Aita mwanakomana wamabo chete. Ngatichifamba tiye. Juru. Ndopa wakagara apa? Unoirwa zvichizarwa here? Andu wako uri kuhya dakasa remazhanja. Handini. Umbondipawo kamaviri. Pakanaka zuro nyogope. Ungabva wandidaro eni mai wako? Nimwa mimi. Nei Juru. Ungadera mai wako? Chienda undotsvaga mai vako. Nemetsvaga mai venyu nekuti ndiri pamba pamai vangu. Uri kurevani Juru? Uri kurevani? Mwanangu Kadura, ini mambo dzedzi handidi zvenhau dzinotenderera tenderera. Zvino ndakutora pano sovarume kuti undiudze zvataurwa namambokadzi pamusoro pako nanyemudzai kuti idi here kana kuti vanoreva manyepo. Pamusiri Changamire. Nze ndoda kurevezera ndoda kureva. Ipo paye ndanga ndichizama kukurevera Changamire kuti iyeni ndanga ndisingoda kutsvodana nanyemudzai. Ndoidira ndanga ndichireva. Asi iye hamuna kundipa mukana wekuti ndikwanise kunge ndichitaura. Ini hangu ndikuona kuti zvekugara muno mumuzinda zvinenge zvikundiremera. Kana zvichigona hazvo ndinokwanisa hangu kubva ndotetereka zvangu nemasango ndotsvaga kwekunogara nokuti handingagari ndiri munhu apo. Kwete, kwete. Haungatetereke nemasango. Mumasango muzere zvikara, mune mabhinya. Unodyiwa nezvikara zvemusango. Rega ndigoona nhau iyi kuti ndeyemazviro kwazvo here kana kuti manyepo. Zvino kuri kuti chokwadi, aiwa tinenge toonekana. Nokuti handingabviswe chimiro changu ini mambo dzetse mofye mukono pamusaka pomwana wandakarera. Hazvino hazvo manga Changamire. Chiendako kumasango, ndoda kumbopinda mumba umu. Kone iwe chikomana, kuunoseka ini ndiripo chirudzi. Iwe! Ndiani akakuudza kuti iwe unoseka pamberi pangu? Regerera Changamire. Zvizvi zvinongosedza izvi. Wana Changamire achifamba nemwende yemurume. Zinda, zvapirwa kwauri. Iwe sijai, une idi here neraunoreva. Iwe. Haikuona unibvunza ndine ide. Chezuva riya. Haunatiza nyoka ndakauraya masango. Zviranzi chikara. Changamire, musareverwa nhema. Chinonyepa chikomana ichi. Iwe chikomana sandisvidza iwe. Changamire, ngasiye matambo kuno. Ndende pane mongo wenhau. Changamire. Asi pakasarudzwa jinda iri.
asione unoreva kuti iwe uri kudzikisa jenda rangu. Changamire, handisi kudzikisa, ndiri kubvisa jinda renyu. Iwe sijaya, zvino iwe unoreva kuti ungakwanisa here kushanda mishando inoshandwa nejinda rangu iri? Changamire, ini ndiri kuita kwerume, ndakayamwa ndikaguta ndikabatinira chasoo ndimafunga. Ini Changamire, zvipiko kamunyika akaka kanobatei mumuzinda? iwe nyarara zvako iwe. Changamire, Iwe Kwete, ndomushagada uyu Changamire. iwe Changamire, iwe andibhora nepfumo Changamire. Mutorere pfumo rangu Changamire, ndisati ndamushagada. haana raanokuita. yava unotamba navo. Changamire, mutorere pfumo iri. Kwete, haana raanokuita. Changamire, ngatiende kumuzinda iye zvino. Dai musivi Changamire, dai mushagada. Mutorere pfumo tiende kumuzinda. Titenda, zvino ndine nhorwa yandinoda kumubvunza. Piwai pfumo rangu Changamire. Anondibhora futi. Piwai pfumo rangu Changamire. Inzwa chikomana, kana zviwe watinobva kudumba ripi? Medziso? Zvino chinzwa chikomana, ndinoda kuti iwe uzouya kudumba kweduku. Rimunze Changamire, chete sezvo. Zvino usazoregedze. Anoregedza. Tenda, pesi matambo, ndinoziva kuti iwe wakayamwa. Ende, Piwai pfumo rangu Changamire. Piwai pfumo rangu Changamire. chikomana, uchindipa pfumo, iwe wochiuya kumuzinda. Ndizokupa mushando wako. Ende ichinza. Zvino ini ndindatova mutaridziri wako. Kwete Changamire wangu. Ndozvazvoreva nokuti ndini ndine pfumo. Changamire, sandizvo here kuti iye ndimi manga muchindidzivisa kuti ndisakasvagari. Idaro, asi rega ndikuzive. Hauzivi here kuti Juru mwana wemumba mana Medziso. Ndokusaka ndati iwe ngaisiye matambo. Changamire, hamuzivi here kuti iye tichaenda. Dzangu idzi dziri mudere dzinoshanda. Ndinozviziva kuti wakayamwa ukaguta. Hongu Changamire, dai zvisizvo dai ndakasvagara.